Jesus. Hallelujah. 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 We thank him, our Lord Jesus. Hallelujah. Keep us waiting. Kureva kuti ndaona kuti Instagram Kristu Council chechi yapo mazvo Africa ine vatendi vanoziya potse kupfuura isu vatungamiri vayo. Zvino zvataona kuti chechi yenyu munoita zvakadaro ndabisa Kristu pano kuti ikuvimbisei kuti ichakuchengetera chechi yenyu kusvika Jesu achidini. Yangu nakaya nehelikopta, nakaya nemagonyeti, yangu nakaya nechii. Mwana unoda pfuma here. Inoda change. Tuendelea mbele nakaenda nechikoro chemupfumwa Jefferson saka ndasvika ikoko manje kuma 11 vava dining room kuti vaidye musiki umemwe saka vaingokotsira ndasimwaiwa vasi kurwara kuti varara vachingoimba vachiverenga mabhesi kana vachimba rupiko kazova vachimba paunomwazha muafrica katoro varara vachingodii daije We believe
Wakaita zvakawanda zvakasimbisa mwoyo wangu kuenda vanova ndakazvara handidi kuti vapedze kana Mwari. Saka igambara poma zvawechii maAfrika edu tinotenda Mwari wakatuma muranda wake Paulo mwaja waAfrika kuzunza vanotenda. Nhasi tauya pano pamusha wake kuti tizomukudza tichipemberera mhembero yemuranda waMwari Paulo mwaja waAfrika kusvika kwemakore 103 tichitenda Mwari. Ndokuchibva tawana keki ratichadya pamhembero iyoyo inonzi chirayiro chacho. Saka tinotenda Mwari zvikuru noda kwaizvozvo. Zvinodine urombo hwangu kuti ndikuzivisei nekuti ndinoona kuti vanhu vamwe vane dzimwe pfungwa dzavainadzo zokuti ko zvinhu zvavamubvira sei zvakamira sei. Toda kukuzivisai kuti zvinhu zvese zvamunoona zviri pane zvimbe zvedu. Waya iyi yamunoona iyi nezvese zvirimo izvo, uswa, matanda nechi, zvese ndezvedu. Nehuni dzese dzamuri kuona izvo muchitambura huni zvese ndezvarizvi. Asi pane vadzidzi vanorwa nebasa ravani. Saka isu takaita kugona ngarara wirongera ndikabva tati zvakanaka tinotevera magwaro sokusakaita munhu wakwasomwe zvavo zvese anotiye kana munhu aida kutorera hembe yemukati ngomupa nebhachi. Takabvuma hedu kuva varanda panzvimbo yedu tikabvuma kutorerwa zvedu zvese asi zviri zvedu hedu tikabva tabva ndokwezi kudiku zvinomochengera zvikuru mumawhatsapp. Munofana kwavanhu vakachenjera nekuda kwokuti mumawhatsapp munobuda mashoko mamwe akawandisa enhema mamwe echokwadi. Saka zvinoda kuti usese kuti uone kuti zvinhu zvingaitika izvi. Mufoni mangu ndavita fanika semunhu anosenza paexchange ndokufonerwa nevanhu vachinoza ndari kureriko here ndari kureriko here. Ndoshaya kuti ko unomboti ndari kura hakuna ndianiwo ini ndakakoka vanhu kuti uyai muzvipemberera. Ini ndakakoka vanhu kandiri bishop weMidland Province kai kuti uyai kakuno kuti ndari kureka. Ani makaberekerwa muranda waMwari Paulo mwaja waAfrika akazodzoka pabasa rese ramakatevera kwariri kai. Ko zvino mwagotikonesa ndiani? Kusvino chii chinonesa vanhu? Ndo zvandakadzoserwa kudenga izvi. Zvakaonekwa kuti nguva yanga isati yakwana. Saka tinotenda Mwari. Kudzai Jehovha. Embambira isu mashoma. Zvino isitaona taona kuti moda cheche zvakadini.
Isitawati taona kuti monda cheche zvakadini. Saka ndaunza vatungamiri vauya panapa. Chairman vari pano, General Secretary vari pano. Ndoda kuvaudzawo nyaya ndamboudza Priesthood Council kuti by the way munorohwa nevana manga chairman munodini mukatengesa chechi yani yavo chechi yani vanhu vanda chechi ava ena vanoziva zvavanodii futi. General Secretary tikatengesa chechi yevana vatinorohwa nevana mazvoonaka. Saka tovimbika kusvika Jesu achidini Ndichava ndichikumbira Mwari kuti ndikugadzirire zvinodiwa nemwoyo yenyu.